kwabuda mamwe ma-DNA. ma-DNA ari kunzi kuti mwana azwa. Izvozvi toona bhodhi yemwana hamuna mapatsi yakaora iri scattered. Kabvunzwa why bhodhi yakadai so. Yapindura kunzi bhodhi yenyu iri pari kutonhorera. Mufaro wedu kuva nemi pano paDestiny TV muchirongwa My Story. Muchirongwa chino tinokuunzirai vanhu vane nyaya dzavakararama, dzavari kurarama, dzimwe dzinosuwisa, dzimwe dzinochemedza, dzimwe dzacho dzinotofundutsa. Kunge nyaya yatinayo nhasi mustudio munomu inyaya yatove nemakore, nyaya yaNomsa Sibanda uyo akasiya mwana nemukoma wake, akasiya vana vaviri. Kuzodzoka kwaakaita mumwe chete ndiye ngari mupenyu, umwe wacho akafa pamaoko emukoma wake nemurume wemukoma wake. Nomsa pamwe naMary tinokuchingamudzai pachirongwa My Story. Makore acho awanda. Patakapedzisa kuva nemi mustudio, Nomsa wakanga wati wanga wabva kunoona iwewe, waenda kumochari ukanoona mwana uye ma-DNA yakanga atorwa akanga anzi haasi mwana wako, nekuda kunzi ma-DNA aya akanga atorwa pamwana mukomana. Nhasi uno chii chaitika nhasi? Kwabuda mamwe ma-DNA. ma-DNA aya ari kunzi kuti mwana azwa. Mwana uyu ari kunzi haazi mwana wako. Pakashaika mwana, makakwanisire kuidentify kuti uyu mwana wedu uyu? Pakashaika mwana ndakakwanisa kuidentify. Kuzi ndakaona bhodhi yemwana yauya neshamwari yangu maCID. Ndeta ndakupira kuti tumbure kuona kuzasi kwake uko. Ndinobva wavhura bva taona kuti mwana musikana ndiye. Bhodhi yacho ndatoona kare kuti ndiye. Ndakangonoti ndiye, ndikati ndatodza mapurisa kuti bhodhi ndiyo yemwana wangu wandikavasira. Kunyaya yema-DNA iri kuzobva kupi? Hongu last time takakurukura kuti isusu kana munhu afirwa, even ukanzwa kuti munhu apondwa, panonzi vanhu huyai muidentify bhodhi. Mukangoidentify kuti aiwa hazveshuwa uyu munhu wedu, motopiwa munoviga. Saka imimi nyaya yema-DNA zviri kunzi kudii? Ma-DNA hanzi tidonyatsa kuona kuti mwana ndewako zvishuwa here. Ndati mapurisa pandingangovaudza kuti mwana ndiye. Vakati ndinopiwa bhodhi mochengeta mwana, tichisvika kuchipatara dokta akaramba nebhodhi yemwana. Mwana abva kushaika, tinoziva isusu kuti mushure memazuva mune matoviga. Asi leswi pane nguva yakareba sei? 2 years nemamonths. Mwana achingovi mumochari. Waudzwa iwewe kunzi mwana uyu ari kunzi futi haazi wako, chii chawaita? Ndakanzoti mwana uyu haazi wangu futi. Ndabva ndaenda neshamwari yangu tikati handichande kuno chiparenyato wacho tunoona kuti bhodhi yemwana wako achiripo here bhodhi yake. But zotasvika bhodhi yacho hatingati ibhodhi, zvatangosvika zviri pamwe shamwari yangu inokwanisa kutsanangura, haina handikwanisi kutsanangura. Mary, tara chokwadi haisi bhodhi. Because haungambotiti bhodhi ine 2 mabhonzo nemaskeleton emusoro chete, then yobva yanzi bhodhi. And after all, we all know kuti even munhu akafa, whether anzi aora, but still anoremain as maskeletons ake. Uchiona kuti aya maoko, aya makumbo, ichichi. But zvese hakuna chiriko. Chingoriko kabhonzo, mabhonzo 2 neskeleton emusoro chete. Saka inini panobvunza wangu kuti zvimwe zvese zvakaenda kupi? Zviripi? Kana ari princess isu takatomona ari munhu. Bhodhi yake itongori bhodhi yake. Meaning to say kuti kuri kunzi we know kuti 2 years kuora munhu anotoora. But at this time kuri kunzi vatudza kuti aiwa zveshuwa uyu princess aora iri skeleton, we was going to accept kuti yes ndi princess. But one haisi skeleton, mwana aora. Zvaora zvacho zviripi? Hamuna. Kana utomboratidza kuti kanyama aka hamuna. Saka isusu to accepta sei kuti ndiye princess. 2 woti ma-DNA, handiti ma-DNA yacho kutanga atorwa abuda anzi mwana mukomana. Yes, it's fine. Tadzokorodza ma-DNA abuda futi zvanzi haasiri yemwana yeye. And haasi kufanana nemwana mukomana uyo.
mumwe mwana uroti vana 2 vakatosiyana vari kuitwa madna nanomsa. Saka ivava kana newo uri mubereki une hama yako unozviaccepta sei kana tikanzi oi munhu muvige tovigei? And how are we sure kuti zveshuwa tikunoviga princess because hapana kana skeleton yaprincess? Last month they said kuti vakatora bhonzo rekuti vanoita sere pagumbo rekuti vanotora matest handiti, but haana gumbo racho, hapana bhonzo, vakaritora pai? Ivo vari kuti kudii? Mataura nani? Masvika kuparenyatwa mataura nani? Tasvika taenda kumochari, taenda kumochari vatanofuriro, then vataudza kuti isusu we are not accepting kuti ndiye princess. Ndofo vati aiwa hamufuye mirai timboenda kupi kuvakuru vedu, ndikati no tinokuziva kuvakuru kwedu toenda. Tasvikawo kuvakuru vacho ndopavabva vati aiwa mirai ndimufonera tinzoti chii chakaitika. Another vamufonera vakamubvunza vamuudzawo kuti unozva zvotisungisa here because hakuna munhu anogara 2 years ari mumochari pasina action yakaitwa. Ndopawazorequesta kuti mangwana na10 tiite meeting naye Dr. Javangu. Saka we don't know kuti isusu chatikukumbira njoti mangwana tiburitsirawo skeleton yaprincess kwete drama raakutiitira. Kana muchiti mune mabhonzo 2 ndikuti hamukana muchiti nekuti inini vasikana taenda tese ndatoonawo zvamuri kutaura. Kana kuti uchiti munhu kana kuti uchiti amen. Asika munhu ari mumochari, kana ndi mumochari munonzimo munenge muchitonhorera, saka bhodhi aifanira kuora kusei zviri zvazviri. Ndozvati isusu ndosaka tati isusu emi yedu yekuenda kuparenyatwa irwase kuti tisangana naDr. Javangu because ndiye munhu atinoda kuti atipindure, because tikaenda kuna uyu achandudza kuti I'm not able kukupindura mibvunzo yenyu because handisirini doctor. Ndosaka tanchida Javangu because nesuwo titori nemubvunzo kuti sei vakatiudza from the word go. Tikavabvunza mwana aida kubayiwa jekiseni roti asaore, vakaramba kuti tinoisa bhodhi yake pari safe ife yakaora. Akadaro ndiani vakaramba kuti Javangu ndiani? Ndivo Dr. Javangu. Vakati toisa panotonhorera ife yakaora hainenge iri right. We agreed nekuti ndiye atipa assurance yekuti zveshuwa anenge ari pari right. Tikatombokumbira futi tikati mwana achiri right, tikanzi aiwa anenge ari mufriji munotonhorera chaimo chaimo handimuona. But izvezvi toona bhodhi yemwana hamuna mapatsi yakaora iri scattered. Tenchitichi chii chimwe chirimo chinoratidza kuti muchiri kuratidzwa bhodhi imwe chete iyoyo? Isusu kana mukanzi mutaona tavabvunza vatiratidza hembe, vatiratidza saga, vatiratidza hembe dzanga akapfeka nesaga. Isati even vakatiratidza hembe nesaga, but for the sake yekuti haisi skeleton yakakwana hatisi kutozombo accept kuti ndi princess, because anybody can move hembe idzodzosisa mune rimwe saga. Nomsa, last month pawakaenda uchinoona iyo bhodhi nezvawazoona nhasi pangori nemwedzi chete, chii chaungade kutaura nezvawazoona nhasi? Last month pandakaenda pakavhura saga, musoro wakawira upo, ndabva ndaona matumbu anga ari panze. Ndikabvunza why bhodhi yakadai so, yapindi kunonzi bhodhi yenyu iri pari kutonhorera. Ndikati iri pari kutonhorera yakaita so here. Kana uchiti matumbu enga ari panze aitooneka kuti uyu mutumbu uyu asi pane matumbu ari panze? Matumbu aitooneka panze akadimbuka zvaitooneka. Ko zvanhasi? Nhasi matumbu acho hapatorina ndakambomona. Kana kuti dumbu racho haripo. Musoro wacho atuma pamapieces amenoti paita zvekuita sei. Takamboti taita chirongwa chino pano mwaibvunza kuti zvichida dzimwe nguva tiri kuona kuti Mary ari kumira zvakanyanya namai vaprincess, yaita hama yepedyo pedyo. Iko zvino izvi baba vaprincess takanzwa kuti vakashayika. Hapana here vamwe vanhu vari kukwanisa kumira neni? Like hama dzaprincess? Hapana. Kuhama dzaprincess chakaitira ndechoti princess akashaya asati akaitirwa kuSouth andiri. Baba wake washaya kuSouth. Saka paakazoshaya angatori muprocess yekuti anoratidzwa kumusha kwake. Because June yainzi ari kufanira kuuya achitorwa natete vacho achiendeswa kumusha kwavo.
ndo Junior akaurayiwa. Baba wake vanga vatoshaika. Baba wacho vanga vatoshaika. Baba wake akashaika ane 3 months. Ne 2 months I mean 2019. Asi vakanga vatongoudzwa hama dzavo kuti nini kuno kundine mwana. Variko vatori kuSouth. Hama dzacho dzitori kuSouth dzinotoziva mwana vaitogara pamwe chete. Saka iye zvinezvi was the way forward. Tiri kunzwa mukuti mangwana mimi muri kuenda kunoona Dr. Jabangwe kuti vatsanangure. Asi apa vakutsanangurei? Ivo muchivabvunza kuti pesa apa pane here zvavai kuti itai kuti muite kuti ndikupei bhodhi. Pane zvavai kuti itai here? Pane pawakambotanga kutinyoresa affidavit. Tabatanyora affidavit akati tokupai bhodhi. Affidavit raya vari receiver. Bhodhi vakati ndikwanise kukupai mirirai madini. Hapana tungoti pane weeks mashoma mashuro. Vabva vanditi sign imanonzi ameno forms vakanditi ndisign tikupai bhodhi. Musi wacho takutogadzira kuti Friday ndo patokwanisa kuti tichengeta mwana. Vakati ndikakupai bhodhi makaviga mwana asiri. Unozokwanisa kubhadhara here. Kusei vaingofungira zvekuti ndikakupai munozoviga mwana asiriye. Imimi muri kuti muri vaviri makanga makwanisa kutaura kuti uyu ndiye princess uyu. Tamuziva nezvakati nezvakati nezvakati. Amen. Pahembe apa dzainge dzakapfeka mwana. Pane here pekuti munokwanisa kuti hembe tinotodziziva pamwe tinepa pandotoziva kuti anga akadzipfeka pamwe mutora picture kana chi. No. Nditori ne picture achakapfeka dress rero same dress rero muchari. Raakaonekwa ari musaka akapfeka. Achiri kutooneka kuti uyu munhu uyu. Pane zvamaakuona iye zvinezvi. Chii chamuroda kutaura nekuti inoita kunge nyaya yauri kungonzwawo yakaitika pati izvezvi muri kutozvirarama kuti munhu unofirwa nemwana wako wotaura kuti uyu mwana wangu ndamuza nezvakati zvakati voramba kuti muvige mwana. Iye zvinezvi mautaura kuti muri kungoona dehenya riri kuoneka ndirato nemapatsi maviri nemabhonzo amurikutora asiri kuratidza kuti munhu. Sichatongoda kungoudza vamwe kuti zvinoitika ende kana zvaitika munhu usatye kumira noti ndini ngazviita. Wazizvo zvisikatauri saka kune vamwe vakatozviitirwa asi azviitirwa vakatya kusumudza musoro vakatya angoaccepta kuti just because kuti aitya ende akurarama life yekuzvishora kuti ndaangoaccepta asi ruziva kuti hama yake mwana wake ari kupi. But isusu as for us inini sena hangu handimboaccepta because chandiri kuda ndiprincess watoziva. Because hakuna life inorwadza kuti 2 years uri kuchema mwana usiri kuziva kuti aripi. Ari kumochari but mochari macho mauri kutemba kuti ari. And the worst part mochari government. Yauri kunyatsoziva kuti it's secured. But osvika udzonzi mumochari yacho yegovernment hamuna mwana. Alright arimo oratidzwa mapatsi asiriwo. Alright kana ari mapatsi emwana oyo mukomana wacho. How kuti ndiye mukomana akaitwa madNA nanomsa. How are we going to be sure? Aba 2 onzi ndidoctor wepagovernment anotrustwa nevanhu vese nenyika yese. But oita zvinhu zvakadai. Toramba tichinyarara here, toramba isita kutongokumbira hameno vakuru venyika here, hameno ani vacho ivavo vahombe kwavari kuti isita hatisikuitira for our own benefit, but for vamwe vari kutsimbirirwa vari kurarama vane magrievances ekuti munhingi wangu akafa but hasi kukwanisa kuita sei kuzvitaura. Because isusu izvezvi 2 years princess hapo bhodhi yatikurakidzwa haisi, then tongonyarara toti it's okay because ndidoctor. Or because hameno forensic or because just ndiningi. Isita ungokumbira rubatsiro whatsoever rubatsiro rwekuti tiwane chokwadi choti madNA yacho princess abuda then tobva tanoviga mwana. Tiri kuona kuti madNA ekutanga akaita 2 years asina kubuda. Aya azoitwa mashure aita kunge mwedzi weeks achibva angobuda. Iye zvinoizvi chii chamuri kutarisira kuti doctor uyu anga anoita? Because anotora pai zvekuti aite zvacho. Ngatudze chokwadi apa hapana kana chokuti anotora. Because kana zvikatoitika akatozviita nditi. But the fact yekuti ngachitudze chokwadi kuti alright bhodhi yacha princess iripi chii chakaitika una princess, then we know, we start from there. Because izvozvi takangoti ngori murima. And iye mapatsi akutiratidza it's not even easy kuratidzwa bhonzo 1 kana mabhonzo 2 kunzi ndiye mwana wenyu.
opuwa mabhonzo iwawo kunoviga mabhonzo. How are you going to be sure kuti ndo mabhonzo emwana wako? Maresults aya ari kubuda kubva kuchipatara ane chekuita here nekuzotongwa kwemukoma nababa mukuru? Ane chekuita nawo because ndo maresults like uyu akabuda madhene achinzi mwana wake ava ndo vakasirwa mwana ende achavatsimbira kuti vakauraya ndo vakauraya mwana. Saka kana maresults asiri kubuda kana akanzi asi wavo ava vanotongerwa medha ipi because mwana wacho hapana. Ari kunzi mwana wacho haapo. Asi kutaura kwatiri kuita kunoku mukoma vakabvuma kuti mwana akafa. Vese vakatobvuma vari 2. Bhodhi vakati takaisa musaga. Mwana akaonekwa ari musaga. Amai vakatokumbirwa saga vakatotaura kuti ndakumbirwa saga rakaiswa mwana. Saka tichaziva kuti chokwadi chacho da chokwadi chakaita sei. Chinobva kupi because vese vari kutestify pamaka munhu unga ndopatika uyo wesaga akati shure ndakauya ndichikumbirawo saga. Mukoma nababa mukuru vakabvuma kuti pakaonekwa mwana ndo pavakamuisa. Saka chavanyanya kuti mwana uyu toda kuziva kuti ndewenyu here zveshuwa kana kuti hasi wenyu zveshuwa. Achazivana Dr. Jawangu vacha explain votiratidza bhodhi yemwana kuti yakasiwa iri mumuchari. Uye bhodhi yavakativo icharamba yakanaka. Yakafreeza ndo yatida kuona because ndo vakati tinaenda kuparanyatwa nefuneral yeGreat Hope. Vakati alright tirimira tichiba injection mwana uyu aramba akaoma. Abva varamba Dr. Jawangu vakaramba vakati aiwa zviti. Tichaisa bhodhi pakanaka pekuti rambe yakatonhora but nhasi ndo bhodhi yacho yakatonhora. Ichi hamene kuti madhaga vaisa mukati razvinzwisisiki. Nomusama shoko waruda kutaura tikuziya kuti uri mai wakabereka mwana ukatakura 9 months ukayamwisa. Tinoziya kuti rufu ruriko kana ndafirwa ndinochiviga mwana nzeni ndakaviga mwana wangu. Charuda kuti ade zviri kuitika izvi. Ndakutongokumbira kuti kana pane vanokwanisa kundibetsera vandibetserewo boza. Ndachatoziva kuti chii chiri kuitika ini. Mary turikuona kuti unyasaudza kuti wakazarirwa. Haina sitomboda nyepa. Chatongoda icho pane vakuruwo vanokwanisa kundibetsera vandibetsere boza. Handisitoziva kuti Dr. Jawangu wacho zvinhu zvacho vari kuzvifambisa sei. Ukada kutaura navo kuvabvunza kuti alright izvozvi zvaapapi hauvawani hautombovawani kana kuti alright appointment anokudzoita nda kuita appointment nemi. Saka tobvunzani ivo variwo munhu muridzi akaita izvi zvese. Ukaenda mochari kwacho anoti I'm not able to answer it. Zvoda Dr. Jawangu. Dr. Jawangu wacho hawanikwi 4 years here tambira Jawangu asiri kuwanikwa. Asiri kuwanikwa. Munhu achingoti ruchema mwana hapana mubereki wese kana hama yese ukafirwa une nguva yekuchema sozoti mumwe wangu ndakamuradzika apa. Zvinobuda nguva yaanenge achiiswa pasi handiti. Ko iye haasati aiswa pasi. Mwana wacho ungozoti mwana wangu ari kumochari. Kana kufara kwacho unofara sei? Alright uchiona kamwe kamwana kakaenzana nemumwe mwana wako kachiti mvemve uzoti wangu ari kumochari. Haasi pasi. Wesipati akaita zvekuuraiwa. Dai kuri kunzi akafa nenguva yaMwari it was going to be better. Akaita zvekuuraiwa. Aiwa vamwe ngavasatambe neupenyu neungorwadziwa kwevamwe vanhu so. Shu kwamuri ikoko chii chamuri kufungawo pamusoro pezviri kuitika? Mai votaura vachiona mutumbi wemwana kuti hongu uyu mwana wangu ndamuziva nezvakati asi vonyimwa mutumbi kuti vavige mwana wavo kuti vakwanisewo kutaura kuti mwana wangu zorora murugare havana kupiwa mwana. Gore ropera, gore rechipiri, imwe mwedzi pamusoro mwana achinzi ari mumochari. Wochiendako kuti unoona kuti mwana uya wosvika hautombokwanisa kuona kuti munhu here kana kuti chii uri kungoona zviri kuratidza kuti unenge musoro nemabhonzo arimo. Takwanisa kutopindawo ndikazvionera inini zvokuti haukwanise kutaura kuti uyu mutumbi wemunhu. Vanokwanisa kubatsira tiri kuziva kuti kune vakawanda vari kurwadzwa nenyaya tete Tilda vakwanisa kuvabatsira vafamba navo asi hapana chiri kubuda. Senyika tosiya zvakadaro here? Kuvakuru vari kutarisa chirongwa chino ichi tosiya zvakadaro here? Kunyangwe nyika yacho inoenda kupi kana mai vasingapukutike misodzi? Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tisangane zvakare muzvimwe zvirongwa zvinotevera.